Okay, guys, and atingoti pachipamwe chete and tongoti pachipamwe chete guys, medwenda kuda naipana panjini mungangotega vamwe vamunokwanisa kutega foni yako iri kuita noise ku background patiri kuita foni background andizoziva kuti chii chiri kuitika. Alright, so vedway tauyawo pana pasikana tine mwana wedu wane wemunomu mugrupu munomu anditika akashaika nesuro. Tine mudiaries wedu akashaika nesuro muno mugrupu munomu.
saka ashaika nezuro kudaro guys. Vana vanga vachingori 2 kunoku masisters handiti mukoma nemunin'ina. Saka ashaika kudaro manje tatichitaura nasisi vachona vanove ndo vati kurei, asi kuti kurei kwandiri kutaura ndekwokuti anotoriwo ne31 years, munin'ina ashaika ane 24 years. Muri kunzwisisa madiaries. Saka kuti aone kuti zvofambiswa sei. Saka mukutsvakiridza kwatatichita tichibatsirana naye kuseri kuti imbobvunza kuti mwana waye anga funeral policy yaibhadhara kuZimbabwe straight, handitika inonzi chi nyaradzo. Anga funeral policy kunyaradzo kuZimbabwe, handimaona. Saka nyaradzo manje kunoku vati ivo ava hakuna nyaradzo kunoku. Saka tikatry mama options nhasi kuna chitara nasisi vacha kuti ngatimbotry vamwe vanhu vatakure bhodhi vanosiya pabhodha, then nyaradzo yozotora kubva pabhodha kuenda kumusha. But mari yacho yataurwa ipapa baka takundikana kuti ibude, handiti maona. So tazotryawo vaya vamunoziva vari muno mupage pano papage pedu apa panonzi More Boys Minutes kuti vangatakurirawo here mwana, because tatangotaura kuti ngaachengetwe kuno, handiti maona zvingodaro. But now pressure iri kubva kuna mai vari kumba vari kufona vachichemera mwana uyu manje uyu asarawo, handimona kuti please ndivigirewo mwana wangu kuno kumusha ndione mwana. So now apa haachazivi kuti oita sei, handimaona haachazivi zvokuita kuti oita sei, because mai vari kuisawo vari kuchema vachifona kuti huya nebhodhi yemwe ndiita plan. Atotengesa property mumba ndofunga zvinhu zviviri, mari yakwanisa kuti irezike ivepo like now iko zvino izvi imari 3,500, of which the cheapest iyeyu More Boys Minutes anove ari pano uchu ataura kuti mari 8,000 handi ati 8,000. Foni yako iri kutonetsa, kana uri kuchema itombomira zvokuchema sha, nokuti kuchema mnin'ina hakusi kutobetsera pakutoda plan, kuchema hakubetseri. Foni yako iri kuti zhiri handizivi kuti chichiri kuitika. Okay, 8,000. Yo nyaradzo irimo muno muyarambe yati mari kutakura swa board because anga achibhadharira kuZimbabwe. Maybe tsanangura zviri nesanangura vanhu vanzwisise. Tsanangura. Vekunyaradzo pandavafonera nditi vakati chirega itite quotation tozokutumirai, ndokutumira quotation ye11,600 rands. Ndobva kuti takapedza kunegosheta navo kuti pati munhu anga ari memba yenyu hapana zvinhu zvamungakwanisi kutiitirawo here, vakati hatikwanise, mari inodiwa 11,600. Ndopandataura naSIS MELLY kuti kana vachikwanisa kundibetserawo kuti vaite vandiposterewo kuti kana paine vanozivawo mafuneral pana ari chipi ndiwane kubetserekawo. Ndopana mandipa nhamba yaMore Boys ndikataura naye More Boys Minutes akati ini ndokwanisa kukuitirai zvese, paperwork, kutakura munhu, storage, documentation zvese ndokuitirai 8,000 and mari iyi hamundipe, ndinonotora munhu zuva randinosumuka nemunhu wenyu ndipo pamunoita pamunondibhadhara. So ndatoona kuti More Boys Minutes ari nani pamari yaari kutaura ane nyaradzo. So ndinoziedza kuunganidza SIS MELLY patatengesawo stove nefiriji zvikabuditsawo 3.5 pana havana mari, hakuna munhu anokwanisa kutenga zvinhu keshi. Hazvisi wethi mari iyoyo, asi munhu haana mari anenge achitosacrifica kuti akubetserewo. Saka guys ndosaka ndauya panapa kuti hanzi nyaradzo kuSA ma-agents. Yes, I believe you etina kuti vari kunoku ma-agents, vari kunoku kuSouth Africa ma-agents, handimaona. So mwana uyu anga ari mwana ari panapa. I think mukuranga tichitanga live dzedu pano, tichitanga panapa malive. She used to phone achicontributa elo zvokuti pandakasenderwa mese phone picture yake nezuro ndakarohwa nenhindikiri nehana, handimaona. Guys ndakarohwa nehana kuti mwana uyu aifona strike achitaura nyambo dzinodai handimaona. Saka ndozvaitika guys. Indauya pano kuzoti veduweka kana tichikwanisa kutite dora 10 rand 5 rand 5 rand handimaona
tikwanise kuti tibatsire board iende kumusha handimaona because amai ndo dambudziko ranetsa handimaona amai ndo dambudziko ranetsa ina ndangoti unoziva kuti chii munin'ina board ngatingoita zvinhu zvokuti munhu avigwe kuno but amai manje vari kufona vachipwangamura mhere last boni yavo vakati mwana wangu mwana wovigwa handisina kukwanisa kuona here mwana amai nekuti vauye kuno South Africa kwavo havana kana nepassport havakwanisi kuti vacross the border vauye kuno handimaona havakwanisi kuti vauye kuno saka ndo dambudziko randauya naro handimaona kutibatsiranewo vedu vetona kuti inoshotera papi handimaona manzi mari iri kudiwa so far pane 3.5 handiti saka 3.5 lesi 8,000 pamba paridiwa mari 4.5 I think 4.5 irather kutika tisape mwana uyuyu handika tipe more boys wacho achatakura board straight handimaona ngatitumirei more boys straight handimaona ngaitimutege panapa I think aripo guys pane anganitegera more boys munetsere auye pano so that every transaction yamunenge maita guys mondisenderawo kwatiri kuti mari kana ichinge yakwana more boys asitope kukolekta mari then uyu ozonozadzikisa ne3.5 yaanayo kuti board ikwanise kusunga ende kumusha amai vanodi vaende kunoona vaone mwana wavo nokuti ndandati ngachingovigwa kuno zvino amai vamai vari kunetsa ndikukuonai guys makomisa motumira pai regai more boys auye pano regai ndinoti ndokwanisa mutega here okay more boys akauya pano then we can make a plan yekuti iye more boys apuwe mari iyi ari iye handimaona obva asimuka handimazviona then uye anozongowedzera neanayo hanzi panodiwa mari 5.5 ndizvo 5 ndizvo panosvota 5.5 panodiwa panosvota 5 hanti wati une 3.5 uyu ati 8,000 panosvota 4.5 panosvota 4.5 panosvota 4.5 ofuchi takaona izvozvi right now we are 1,400 guys handimaona 1,400 panapa tikati 10 rand 5 rand 5 rand hanzi call the switcher of the other phone ikuita noise ndikuinzwawo noise but ari kuti haisi phone yake but ndofunga zvikuzinzwa if 4.5 ndo iri kudiwa no runs guys mwana uyu anga uya kuSouth Africa kunoko akatouya mwedzi wapera musere handi akavharirwa nelockdown kunoko anganga uya palockdown panapa akavharirwa nelockdown panapa saka i4.5 no not US runs Marceline runs not US not US runs saka indangotika sezvo tiri family namo haisikani kuti mangwana inowira kunani handimona inogona kuwira ini mangwana inogona kuwira iwe mangwana tongodzoka kuti pano handichimaona tichingoita the same thing handimona hanzi kumadollars it's about $225 I think kumadollars kuti mwana uyu akwanisa kuenda kumba yes she's in Joburg uri kuJoburg kupi kwacho okay ari kuPretoria kuCenturion handimaona ari kuPretoria kuCenturion ndiko kwaari handimaona kuPretoria kuCenturion ndo kwaari saka guys I'm just pleading with you anditika ngaindibvise foni yake mudhuze ndoti ndori kuita noise I'm just pleading with you guys meduwe ngatibatsirei mwana uyuyu vana 2 apa 2 vana muSouth Africa munomu umwe auya kunoko achiti ndikuyawo kunoko asvika nelockdown avharirwa kuno short illness abva atoshayika handimaona saka hakuna munhu ari kwanisa kumubatsira mwana uyu hakuna kwakwanisa kubatsira zvona chingotaura naina chitongofunga kuti maybe pane kana kuti plan paazonyatsanitsanangurira zviri kuitika nchimuti fonera nhingi ndomanda tizonyatsanoti association yakatooma apa mai pazofonera mai vachowo manje ndiripo amai vari kuti aiwa vari kuzhamba kuti vari kuti wanzi where do we send ndo pari nanchiti more boys we atange auya more boys akatanga auya ka then iye mari ingaiende kuna more boys straight handimaona then painenge enda kuna more boys straight mari ishi handimaona hanzi achazodawo transport yake nefuti no more boys anotomutakura pama handiti more boys ari kutakura handitika aiwa hanza avana havasi kubvumirwa
kubvumidzwa kuenda chitunha chingaenda chega. Okay, saka iwo hausi kuto iye hatoindi vanhu havasi kubvumidzwa kucrossa. Saka iye moboys anongoenda nebhodhi chete. Moboys anongoenda nebhodhi chete. Iye uyu sisi vari kutosara kuno vanongomeka sure kuti bhodhi yapinda motikari yaenda. Iye haasi kukwanisa kutoenda because vanhu havasi kubvumidzwa kuenda. Saka moboys sezvo ane mapepa ese ekutakura vanhu vanenge vakashayika ndiye achaenda nebhodhi ari 1. Antimaona moboys zvino moboys zvinomubatepo right ndakumbira kudrop akandimbonza moboys ndimudrope nditsvage moboys wacho. Iye haatoendi guys, bhodhi ndo inongoenda iri yega namoboys uchu. Bhodhi inofamba namoboys vari 2. Iye haatokwanisi kuenda because haabvumidzi kuti aende. Let's hope ndine nhamba dzake mukafonaka because ndowanzogara ndine nhamba dzevanhu vakafanana namoboys ishi at least. Moboys ndokumbira uye kupage ka ndokumbira uye kugroup kupage uku kudiaries kuyi kudiary all right saka andisi kuziva kuti guys toita sei mari iyi toita sei antombo ine handisi kuziva ari kucenturion kucenturion handisi kuti kucenturion papi pachona ari kucenturion Pretoria. Animaona. Alright, inbox I can only check sisiwuzi kana ndabva pa live because ndiyo phone yandiri kushandisa saka I can only check ndabva pa live. Antimaona. I can only check ndabva pa live. And chingoisirwa imimi mari then you pay. Yes, if you suggest that kuti mari uye kwandiri and then I give more boys otipa sleep uyo topa mwana uyu then it's still fine and toikanda futi pano. Anditimaona. Oh yeah, the more like to shout out to my Ikoko baba Muranda wa baba Muranda wa baba. Muchene baba.
mutongi mutongi baba mutongi mutongi baba mutongi mutongi baba kushinga kushinga baba kushinga kushinga baba kushinga kushinga baba yomweya yomweya baba nzvimbo yomweya nzvimbo yomweya baba yomweya yomweya baba uyai uyai baba uyai uyai baba uyai uyai baba All right, guys, more boys is here. So I'm seeing most of the comments varikuti maringa ipuwe muskana SIS MELLY. So I personally think kuti maringa ichenda kumskana ngaiende kune mskana asara ushu. I think maringa iende so kune mskana asara straight and iye ozongobhadhara, and then kana pakasara o change semunhu asiri kwanisa kuenda maybe anokwanisa kutenga grocery kuti more boys mai parikundinetsa ndepekudai more boys ari kunosvitsa bhodhi paborder handiti, and then nyara dzekuzimbabwe yotakura bhodhi from paborder. Saka pagozochinjana kwegrocery kubva kuna more boys kana rikatengwa kuti rinosvitswa kuna mai vemwana handizivi richipuwa apa pana munhu ari kuenda sisi havachakwanisa havakwanisa kuenda because mutemo hausi kubvuma nelockdown kuti aende. Saka kuri kuenda munhu 1 uya nemapepa ekufamba nebhodhi, ndiye ari kuenda nebhodhi vari 2 nebhodhi. Mukoma hanzvadzi yedu more boys nebhodhi ndio vanenge vachienda. So not knowing kuti nayo akatenga grocery rinozoitwa hand over zvakanaka rikanosvika zvakanaka here, ipapa hangu handizivi. But I think guys, mwana uyu ngapuwe mari, anti maona mwana uyu ngapuwe mari iyoyo yasara. Guys, mari yatiri kutsvaga panapa yasara it's 4.5 kuti kwane mari more boys ari kuda 8,000 handika, because kumwe kwese vari kudzwa mari dzisingaiti hanimaona, because vanenge vachitoziva kuti hapana choice hanimaona. So I think regaiti mufonere back tinzo kuti angabatika papi hanimaona, kuti mari yacho iye tipine namba yake handiti maona, and then kana tapina namba yake opuwa mari ishi anti maona, then kana apuwa mari ishi ari iye let's hope phone yake ko zvinaiti zviri aiti zviri ngachidaira foni ka
chadai zviri kumukurira munocha angatori nestress chaiyo iye wacho sisi vacho vasara vangatove nestress hombe kuzvino manje achabati foni zvino so manje eshi ngenditrai kumufona direct toni ngenditrai okay auya angasiri online auya muningina right tikukumbirawo madetails ako ini I suggest kuti mari ngaiunzwe kwauri straight iwewe so mari chauya kwauri ndokumbirawo kuti vari kubata panamba dzipo une account here yekuti ingaiswa mari kana kuti une madetails ako ndibve ndapina apa then iwe uzongodza kuti techingozokommunicata even nekuti more boys akwanisa kutakura chi mwana uyu aende kumba. Alright, SIS MELLY. Uyu number dzangu dzefoni i081 bata wakadaro mira ndinyore 081 563 42 13 handitika idzi ndo namba dzake idzi ndapina idzi mira manje alright mira tonoenda ndigoni kunyora pamwe chete here kupina pamwe chete here neaccount number handina izvezvi ndinenge ndichifanira kutonyora pasi ndinokumbira landlord wangu saka ndinenge ndichifanira kunyora pasi regai ndinyore pasi ndochikufonera back. Alright nyora pasi obva wanifonera back. So guys chigarai matora nhamba idzo tichimirira akumbire kuna landlord account number anditika then iyo namba iyo chigarai matora namba yake varoda kuisawo pashima pavanapo paanozouya nenda kuiunpina andika ndoibvisa iyo then tobva taisa account number anditika I think ndinotofunga zviri nani kuti ikaenda kumusikana uyu straight antika because ikazochinja maoko kuti yabva kuvanhu vakasiyana-siyana yosvika kwandiri yobva kwandiri yozodai guys mwana uyu kana ari mumochari tikanonoka madays kaanenge achibhadhara ari mumochari every day raari kungoramba achirara mumochari imomo ari mumochari mari inenge ichikwira anobhadhara per day mamochari aya maprivate mochari aya handisi kuziva kuti uri kuti chii maybe uri kuti kudika uchitanzi tell people what happened because I told people already what happened uri kuti chii nai yei be kana kuti meus ameno yeubi what because ndichisvika panapa nyaya ndataura kuti panapa paitika rufu rwaitika panapa ndataura wani kasingaperi saka kana nchinzi it's not fair kana usina zvokutaura vedu weka ingodarikawo kana kuti maybe we missed the party yamataura kuti chichaitika chingave chichaitika todzokorodza pane kuti it's not fair udzai vanhu as if ndaramba kuudza vanhu hapana munhu andisina kuudza nditaura panapa ndichitanga kuti paitika rufu munhu pane mwana akauya South Africa chiya kuzonda sisi vake unfortunately ndobva asvika akashayikira kunoko akabva avharirwa nelockdown ndobva angoita short illness ye2 days ndobva ashayika handiti saka asheka kudaro angane funeral police anganayo zvake yekuzimbabwe but anga achibhadharira kuzimbabwe semwana anga achigara kuzimbabwe ane 24 anditika vangwa anga achibhadharirwa mari kuzimbabwe yefuneral yenyaradzo saka nyaradzo iri kunoku nawo nezuro paakandifonera sisi ava vanga auya kwaari vane 32 ava ndikavati fonera kunyaradzo uri unzwa kuti vanozviita sei nyaradzo ikati hati haikwanisi kukurosa nebhodhi kuenda kuzimbabwe tinokwanisa kuenda kunosvika pabhodha toenda over bhodhi kune nyaradzi yekuzimbabwe yoenda because ivo maagents right saka quotation yazouya manje vazoya nequotation ye11,000 rands 11,000 rands vana handitika havashandi haipo so sisi ndikamuti right how much do you poitwa sei akatimirai akatengesa zvinhu zvanga nazvo zvishoma zvagona kutengwa fast andi akareza 3.5 zvinhu zvemumba zvanga nazvo zvake hanimaona saka still mari kushota ini ndati ngachichengetwa kuno handiti nokuti mari yaramba kubatana asi amai pavazofonerwa vachiudza kuti mari hapana haisi kuita amai vanenge vatokurawo zvavo handimaona vatanga kuchema pafoni vakati ndanchikumbira kuti unze mwana kuno mwana ngauye kuno ndionewo last boni yangu mwana angangovigwa ikoko chokwadi zvingovharana ungovigwa ndisina kuona mwana wangu ndo zvandimanikidza kuti ndiuye pano palife antimaona because amai ndo voice ramai vaya vachichema manje mwana ndo razoita kuti ndiuye pano ine ndati ngachingovigwa kuno
10 kuva vari kufana nehoningikiri nhamba inoti +297 ndevanhu vaya vari kungopinda pane pagurupu ava vanonzi machiyai. Mirai muone. Who are you when? Right, adzok. Waiwana? Mira, nditanga ndabvisa ningirikiri. Tabang. Mira, THABANG. Tabang. MORO. AN. Yes. Morwan. ANA. All right. Ibengi ripi? FNB. Account number 62 what? 83 67 44 27 80 Yes. 81 No, 8 no last digit. 2 4 6 7 8 9 or 8. Right. Ish. Right. Account number, guys, ndaisa. Account number ndaisa. Anditika account number ndaisa panapa. Hands remember the account belongs to someone else. Yes, the account. So Twitter say, guys, because account I see ake. Twitter say, what do we do now? Todi. Okay, Marika Badara, in the proof of payment, guys. You know, any proof of payment. Hands a big mistake. So Twitter say, guys. Twitter say, Murukuti is big mistake. Sakatopa ani. Who do we give now? But in Inandigare Pretoria, guys, ndiri kure. Inandigare Pretoria, nditori kure inini. Saka Marika uya kwa ndiri nini. Ikaitama days, marisati ya kwana. Bodi kuchaja every day. Kumochari kwa inenge iri. Anmona. Kuzo itora ne kuzo isa. Kuna more boys. Nekuchi uyazo. Ameno ipapo. Indandati nini. Kuna uyu kuri. Mukuru hapana chaanga itini mariyoyo kakawanda zhinji baitsera hake but kana vanhu vaine madhauti naye vanosuggest another option but munhu mukuru wokuti ndinototarisawo inini pamba pandinogara. Okay, so guys, all right, guys, there you are. Saka, what do we do now? Manawi arkuti anotrasa landlord vake. Hands you keep the money. You guys, come on. Hands better direct to more boys. Kuna more boys futi vanhu varamba. Ndatinga ipo more boys vanhu vakaramba. Ndikatinga ipo landlord zvema kuramba. Andimona. Mamukuti all right, vanomitra e-wallet munokwanisa kumitra e-wallet. But ve e-wallet kandiwe mu South Africa chite remember. Ko vamwe vanenge vasiri mu South Africa muno avakwanisa kuita e-wallet now. That's where the challenge is. Andimona. Thank you very much. Yabe mari so far. Let's count ya wesirwa ya mari. Ma e-wallet ai. Imari. Tarisa tuone uti ya mari. 1 2 3. Let's go 300 Okay, so I got 300 rands yaisirwa so far. Not iya kwanise kuenda because mutemo wasi kubvumira. Antimaona mutemo havasi kubvumira. Antimaona kuti iya afambe nebody. Saka iya ari kutosara body rikungoenda na more boys vari 2. Saka that is ndachitofunga kuti Marika enda kune mwana uyu straight handije. Pakasara even change. Anozotenga kana magrocery. Antika kuti mari ende kumba kana kutumira mai ava kumba. Antiona mai kumusha kuti vakwanise kutengawo zvinhu zvokuti padyiwe nevanhu namba yoyo iri kungodiwa shoma yoyo parufu mwana akwanise kuchengetwa.
Anmona. So far pane vanhu in South Africa 3 vaisa 100. Thank you. Guys, inini macho makutondiomesera guys. Makutondiomesera. Inini wacho makutondiomesera guys. Kana mati inini tenge collecta mari yemwana futi kana makutondiomesera. Because yakuuya kwandira ndigare kuPretoria inini. Sismela andisikuona ma-comments vanhu vari kuti problem kupinda mu-account vanhu havasi comfortable. Remember, we have to kudhira nevanhu, saka zvinoda vanhu ndozvatotongoteedzera because ndivo vari kubatsira zvavanoda ivo. As long as mari tadi, as long as mari taiwana chete ndozvinhu zvatiri kuda. As long as mari taiwana isusu ndozvinhu zvatiri kuda chete. Vanosajesta zvavanoda ndivo kuti mari inoenda kupi. Then yoenda ikoko. Animaona. Alright guys, saka regai tidonedze edu mwana uyu. Regai tidonedze edu mwana uyu tikatomuomesera panapa. Anzi you send me akwana. Alright, more boys more boys ungaida kusumuka zvarini. Regai ndiunze more boys panapa. Regai ndiunze more boys panapa. Regai ndimbonza more boys panapa. Regai timbounza more boys panapa tinzoti more boys ari anokwanisa kusumuka nebody zvarini. Mirai tiunze more boys panapa. Ina hangu more boys ndinotomutrusta handidi kunyepa. More boys munetsi. Right. Yellow? No, more boys is based in Joburg. More boys ngabate phone kana. More boys, I'm calling you, bata phone yako. More boys, I'm calling you, bata phone. More boys, pick up your phone. Ndikukufonera. I'm calling you name number. More boys. Hello, kundikufonera name number. Mama singabate phone. Yeah, SIS sorry zvenyu. My suggestion is imimi asimuno kutanga kubatsira. Remember, I think takabatsira vanhu 2. Imimi somoita nditika ndokumbirawo kuti mimu collect mari anditika. Then pamuno collect mari kainozongokwana muzongondudzwa kuti yakwana. It's easier in that way. Ndokumbirawo please, because nyaya yekuti landlord mari inonetsa inopinda mumuyedzo. Alright, more boys, iwewe ndiwo kuinda nebody muri 2 nebody. Handitika ndionta paperwork yese nda nebody. Hazviita here kuti mari tiunze kwauri iwe more boys. No, pandichapedza paperwork yese ndozokudza imozongotransfer mari kwandiri. Ndozvandosuggesta. Yes, I think that is the best way of doing it. Imi muri munhu mukuru, saka ndingokumbirawo kuti mari ngoya kwamuri. Suggestion yekuti mari ende kumalandlord, inini munoziva kuti ndagara ndichidhila nemaSouth Africans ndinoaziva. Inozotanga kunetsa mari yachona kunzi zvadai mwaina kureflecta yaita sei. It's going to be a lot of stress pakupedzisira because inyaya dzemari idzi imi muri munhu mukuru and ndokutrustai and tikuunderstanda tese kuti imari yenhamo. Saka inimi vanhu ngavakutumire mari kwamuri direct. Then kana ichinge yazokwana muzongondudzwa kuti mari yakwana. That is the best way. Okay, iwe paperwork yako inoita how many days? Mangwana chingani chipiri. I have to get the body to. I'll send my guys to collect the body tomorrow morning. Then I'll do the registration. I'm pushing kuti by Friday ngechenda.
or Thursday. Sure. Yeah, let's make it Thursday. Mangwana is Tuesday. The biggest challenge now is my bodies in South Africa. I could clear up with Zimbabwe and corona. So I have to send also the documents to Harare for them to clear it. Once they are back, then I can send the body to Zim. Yeah. So what I will do is I will make sure that body ndaitola makuseni as soon as possible, so that chitanga my processes ari mangwana makuseni, then I will send the documents to Harare mangwana. Sure. Saka all my documents antinda kwa Harare. Yes, pane mutemo wakaiswa wese nenyaya dzecorona dziriko kuti mabhoti ese ari kubva kuSouth Africa achakliwa kuembassy akukliwa kuZimbabwe kuMinistry of Health. Saka ndokoma kwazvakuita. Sometimes they are very quick. You can get those documents back within 30 minutes, sometimes within 2 hours, sometimes the next day. But we'll try to make sure kuti adzoka nokasika. Yeah. All right. Yeah. All right, ndo pata chidangudzwa kuti body inokwanisa kusumuka zvarini kuti uende nayo. So are you sure iwe semunhu anotransporta mabodies kubasa iri igara trade yako kuti nyara dzekuZimbabwe inenge yakamirira body paborder iwe kana kuti tezoita case yekuti unostaka nebody kuborder? No. Before I send the body, I have to send also the documents kunyaradzo. Okay. My preparation. All right. So I have to book body sachaenda. All right. Yeah. Okay. Kuti vamirire kuborder. Yes, but pane point yamamutaura nyaya yegrocery inonetsa avabvumi izvozvo kuti wakatakura body wakamixa futi negrocery. That can be problematic. Avabvume. Mixing. Sure. So, but the point yandanda kunyanyo insist ndeyekuti please ini ndine experience nokudila nemasouth Africans zvinogona kunetsa mari yanzi yapinda makonde yalandlord uyu mwana ndingokumbira kuti mimi semunhu mukuru like the way ataita kubhodhi imwe mongokollecta mari yachona mozongondipa mari yachona takuenda please. Yeah. What I said again zoti vanhu vanotichi yeah. All right, my tabas. Right. So guys, nyaya landlord ka morega kuisa mari kuna landlord then sure. Yeah, ndanisingazvifungiri guys, ndanisingazvifungiri matoni ndatopinda pakona ndasingazvifungiri pafeya ndasingazvifungiri yo. Okay. Saka guys, right, number yangu inini, this is my number. Ve e-wallet I think ingoisa straight kune mwana uyu. Ve e-wallet ingoisa straight kune number zanatanga kupina dzadzia kumwana uyu. Anditika ve e-wallet maybe vanozokwanisa kuisa kwandiri straight anditi they can come to my inbox. Kana kuti ndopina account number yachapa, or you can still come to my inbox and ndokupa my details achona and then moisa ichinge yango kwana andiziti ichinge yakwana and then we stop. And maona ichinge yakwana and then we stop anditika kana kuti maybe every transaction inenge ichiswa I post so that kana wasenda mari yako ionekwe pano kuti mari yako iyi. Kana usina transaction yako yawaona pano then une right yekuti unodzoka pano kuti aiwa ini ndakakusenderai handina kuona transaction yangu kuti zviite transparent, because nyaya dzemari guys gatara chokwadi pafeyaka inangundodzitya ini nyaya dzemari handidzidi nyaya dzemari dzinonetsa mutanishirwa zita nezvinhu zvitane basa. So usina kana kubata kana mari yerufu inopa munyama, usina kubata kana senti kuti ndadya unotanishirwa zita. Ndine vamwe vanhu guys, I have people andika who wants to see my downfall guys. I don't have to tell you, munozviziva. Ndine 1 or 2 people vakatomira kuti takamirira serious a mistake kana kuti pangobuda kanyero pekunzi kwanzi anzi, and then they start doing my lives vachitaura kuti azodla mari azodi. This happened before panyaya yerufu remwana wadadiso muchikuremember. Lucky enough handina mari nayo ndakambobata maoko mangu. Ndakanga ndaingoti mari ngaendeswe kunani kuna McDonald. Saka chero paakataura I had evidence saying kuti aiwa but mari yakazwa nevanhu handina mari ndakabata iyi. Mari yakaendeswa kuna McDonald. Mari kanosvika tikaitoita live tichienda over mari. Hanomaona. So panoita chinhu chakanaka guys, my enemies are always there. Varipo izvo zvine maghost account vakatarisira kuti achingonzi anzi chete
takutotanga kuti tabaya marife button handika tichitukirira kuti muroyi hani makamuona muroyi uya anodla vanhu anodla mari dzavanhu handiti maona handingadli mari yemunhu because I'm very much comfortable nelife yandikutorarama iyo itori bhoo handitika saka mati mari youya kwandiri mari yochiuyayo kwandiri handitika every transaction inenge yaitwa nemunhu ini ndokanda allow me kuti every transaction yaitwa pano guys ndokanda chero usingadi kuti zita rako ribude uri anonymous ndogona kubvisa rako zita rako asi slip ndakanda kuitira kuti iwo wega unenge uchitoona kuti aiwa zita rarabiwa nderangu handidi kuzikanwa asi mari iyo ndiyo yangu isho hanimaona imari yangu isho handimaona then because iprogram yekuti mangwana it can be me it can be you it can be anyone hanimaona rufu haru apply wona mwana yanga auyawo kunoko achiti ndikuya kuna sisi zvashikoitikira kunoko hanimaona pasina munhu ari kufungira antimaona saka zvinhu zvokuti nyaya dzemari ndinodzitika ndosamuchena even vanhu vari kunditi toda kuvhurira foundation ndiri kuramba ndaita vanhu vakawandisa more than 50 people angada ndivhurira foundation ndakatsika madziro ndakaramba ndakati ini zvefoundation handidi I'm just helping people panguva yeCovid-19. Those few people anenge ati ndine 100 rand yangu ndikutumira 50 pounds yangu kana 20 pounds yangu ndikawedzerawo pane ndikatengesa fishi dzangu tikanopa kwatanopa ndikoko zvefoundation izvi no because mashoko anobuda tinogara tichizviona mashoko anotobuda and ndinotori nemunhu wani wandoziva kuti anenge akamira cho zvikaita sei she's out there to destroy everyone and to look for a fault but unfortunately for now achiri kungofamba nespeculation nezviri mupfungwa dzake because haana chokwadi handimaona so I wouldn't want to tarnish my name handimaona no e-wallet iri kusendwa kune muri kuna sisi vemufi e-wallet iri kusendwa kuna sisi vemufi e-wallet iri kusendwa kuna sisi vemufi e-wallet haisendi kwandiri iri kusendwa kuna sisi vemufi straight e-wallet iri kuenda kuna sisi vemufi straight kune mumwe mwana uyasara ndiyasara because e-wallet it's local money handiti imari yemunomu inongoenda straight ikoko handimaona so hazvinide kuti uye kuna meli izvozvo handimaona hazvinide kuti uye kuna meli izvozvo but ndingangoti maybe kune mumwe munhu anenge ari kunze ari kuda kutumira mari handimaona ndiye munhu anogona kuzoranzi pin the number again handichaizive manje nemusoro nenda kutomufondera bheki handimaona Perpetua uri kutraya kutega here kana kuita sei handizive because if you are trying to tag vanhu vari kutega havasitombori pane vanhu vanenge vachitotega that's not right. That's not even right what you are doing, Perpetua, because you are trying to take munhu kuti uya pano wanzi zvakati. That's not right. Ndima nasina mira zvakanaka iwe. Usadaro. This is wrong what you are doing. You are trying to take somebody kuti auye pano of which auye pano because hamo munhu. That's not right. Don't try to be clever wobva watega munhu ningi ndiya wobva watega nezita rose kuti munhu auye pano agondidi sanoroya hapana. Anongotaura ake ongotaura zvanotaura ngokura zvongopera nekukura hazvindichinji life yangu ini. That's not right. Hatidana anorwisanisa musadaro. Ikaita extra guys ikaita extra anozongoona yekutamba akaita extra iye anozoona yekutamba anomaona akaita extra iyo iyi namba yauya okay that's fine ish ugendi mukati yangu namba iyo ndaipina guys namba yake iyo ndaipina there is the number antika there is the number ndaipina namba ndaipina kune vanhu vanenge achitofunga kuti ndakangwara kana ndikutega ndikudedza munhu kabisira icho chigame chepa Facebook tochiziya handimaona tochiziya chigame chacho chepa Facebook haisi nguva yekuti tinoda kuti zvese izvezvo kune vanhu vakamirira kungo destroy kungoda kungoti vaone paine confusion of which munhu wacho ari kutigwa confusion ka not me anymore ndakatopfuura stage iyo ndakatobva ikoko ndakatodarika handichadzokeri kumashure handitombocheuki because ndikachoka kuita chiro chemunyu handidzokeri kumashure handitombodzokeri kumashure handitombocheuki pandatove handimbocheuki kumashure kuti ndataurwa nanzi kudii and I have to expect more enemies because pane chakanaka chinoitika chese pane vavengi vakawanda vanotosimuka vakawandisa vanotosimuka kana Jesu akacrucifaiwa pamuchinjikwa asina chaatadza what about me zvangu iniwo munhu wenyama obviously ndinofanirwa kutocrucifaiwa kutorauka zvipikiri nepamanza chaipo apa handichimazviona hello network yake yakunetsa hello ndaisa number guys Angela ndaisa number
ndaisa nhamba. This is not time for the hatred and what not. So we are busy preaching love, tichita majoke, tichiseka, chinakirwa pano padiaries. We don't have time for negativity, guys. Hatisisina nguva yenegativity, takatopfuura, takatodarika izvozvo kudhara. Hatidi kutombodzokera mashure, ndandidzokeri iko kumashure andite. Takatodarika, hatina nguva yenegativity. Pano padiaries toda vanhu vakuru vanoziva kuti chinonzi guwa chakaipa, vanoziva kuti chinonzi kurisanisa chakaipa, vanoziva kuti chinonzi kuputsa vanhu chakaipa. Taimboputsawo isu patakasiya. Andimaona. So ndo vanhu vatoda kutamba navo pano. Anditi mazviona. Ndo vanhu vatinenge tichida. Izvo zvimwe negativity dzichichichika not here. Hanzi network iri kunetsa. Okay, fine. Right. So guys, ndaisa ningirikiri. That's why mchena pa diaries people tinoya pana patita nyaya dzedu toseka vanhu towanda tofara toseka zvinosekesa toseka pandabatsirwa tobatsirwa todi because apana negativity and let's keep it that way. Let's keep it that way, guys. Kana vaiva vanoda kutuka moenda kupi kumvenge munotuka ikoko. Handisi zvitiri pano kumvenge vari kungoitawo zvavari kuita ikoko. Isu tiri pano ndizvo zvacho zvatinoda handitika ehe. Isusu pano toya toseka tofara todidi tiri vanhu vakuru kana chisiurana chero ndingaveini muchindisiura mondisiura zvakanakawo muri dondoseka uri alright ndazvinzwa guys yopera handitika toita move forward handimaona kana muchida kunditi pachedu handiti mazviona pane kuti tingogara tichingonzi kwai mazera ewa yacho vana vanozouya kudzidzei kwatiri. Namba dzekokeshi dzandakapina asadzisi kuoneka ndapina 1 namba dzekokeshi idzi dziri apa idzi. Ndapina namba dzeekokeshi idzi dziri apa idzi. Ndapina namba dzeekokeshi. Namba dzeekokeshi ndapina guys. Saka ndo zviripo guys. Maitse henyu vedu we vanoda kuzondibatsa then mondibata. Mari ikakwanawo kana mati ikakwana tostopa. Mari yokwana topa namo boys. Every transaction guys. Pano namba dzekokeshi idzi dziri apa idzi ndakadzipina adzisi kuonekera here. Ekokeshi kuzimu. Yesho. Sorry ndikufunga kuti e-wallet. Sorry ndikufunga kuti e-wallet zveini. Sorry aiwa. Mira indipo namba dzake dzeekokeshi. Ekokeshi ya moms. Mira ndipo namba ya moms ya ekokeshi. Handitika rega ndipo ekokeshi ya moms. No, it's fine Perpetua. It's okay. It's okay my sister. Shikuda ekokeshi ya moms at least kuti vari kuZimbabwe vanoda kubatsirawo nedhoko. Ava vandiani kwavo. Right, ekokeshi ya moms ichiripo here. Ichiripo ane ekokeshi ya moms. Ekokeshi haisi kuya guys, regai ndigomufondera direct tione tingawana na ekokeshi here. Ndozokusenderai madetails ekokeshi. Handika ndokusenderai madetails ekokeshi. Hanzi muningina anonzani mufi. Ina handizivi zita rake. Mirai manje achadaire foni kapa. Munhu ari kuchema guys and vanga vachingori tu saka ndakutofira kuti maybe pamwe tonya kumunyanyirawo andizivi. Mona. Ndakutofila pamwe takutomunyanyirawo. Right, imwe account uyatosendawo 100 rand. Thank you Melusi. Thank you very much Melusi. Thank you very much brother Melusi. Melusi Patience. Thank you Peshi. Thank you Peshi. Thank you. May God bless you. Hello. All right. Hanzizvo okay. Hanzizvo hapana here ekokeshi ya mai kuZimbabwe. Kune vanoda kutumirawo from Zimbabwe. Hello. Network iri kunetsa.
Brit Ebrans angorwara 2 days because mukaenda papeji pake mukaenda papeji pemwana uyu aitomuposta achiposta achiti munin'ina wangu ndamufonera nhasi ati ari nani. Musi wakazoshayika kusura nezuro akatoposta achiti akasenda mascreenshots avanga vataudzana ari kuspita ndini nyaya yekorona hakusi kubvumidzwa kushanyira munhu kuchipatara. Akatoposta mascreenshots achiti munin'ina wangu musi washayika mwana uyu achiti munin'ina wangu wanga uchindidzwa kuti waanani musoro waanani kwanga kuri kundioneka here ndozongokana ndakupiwa foni kuti munhu washayika kwakadingonidza chokwadi kuti ndokuparadzana. Mukaenda pascreen pauyu pawall pemusikana anonzi Glenn Watawa mwana uyu musikana sisava anonzi Glenn Watawa akatosenda mascreenshots avaitaura nemunin'ina wake uyu the day before musi wakazoshayika wacho uyu vanga vataura makuseni kuda munin'ina achidza sisi vachiti handi haubvumidzi kuvhizita achiti handava ndava nani musoro wave nani kudi ndopakazofonegwa achingopedzawo masikati kuti munhu akuchina anditi maona pandori nemascreenshots pawo pake akaposta akaisa macrying emojis achiti kwakuri kuonekana heroko handitika so zita ndikutrai kufonera sachena guys network iri kuramba. I'm trying to do kuti ndifone zvandingangoita regai ndimufonere direct nefoni iyi ndo ine airtime yandoshandisa panapa then ndopuwa picture yake kana achibvuma ndokumbira picture but iriko anga anobvuma because pawo pake iripo ndokuisira ipanapa papage then moona ndoisa madetails esa muri kuda ipapo then mobva maona handitika vari kuda kubata inini guys you come to my inbox ndakutopinda extra shift but anyway it's fine handimaona. So guys thank you very much pamberi nerudo kune vese vachatambadza ruoko rwavo. Mwari vakuitirai zvakanaka, mwari vakugonerei. Tinonge chingokupai feedback kuti zviri kufamba sei. Friday yacho mwana asumuka here aendeswa kumusha kuti mai vavo aone mwana wavo kekupedzisira handitika. Thank you guys, bless you.